Varugufara mchato mururuko. Amuzitara Jesu, amen. It's nice to be here. Shakanaka kuva pano. Ukuse kuva lapa. Machaina no patara jiti. Halititi ho. Chingorevel joke, it's nice to be here. I'll start by introducing myself. Zitara mrekubere kwa. Tineko Lorain Ruvimbo Mutoko, a.k.a. MC Lolo, and I'll be your host today. Can you give me a round of applause? Zitara mtmc mazwana mchari shandisa. Tineko GTC. GTC shingwa mirezo kti general director of ceremonies. Can you give me again a round of applause? Tuwane muri. Yekwa masara iri pano muri pano tawanirwe nyasha cheye ha yeho amupo pamchato garai zvenyu tone muri yekwa gwaza iri pano muri pano tiye mufaro watinawo ha haiwa mufaro watinawo amupo zvekare garai church kwando batandiri kusavada muri papi maoko a Jesu to hallelujah ha ha toimbira zuva hamupo zvekare nekuda kwenguva dzedu kana takuenda ku reception kwataona kuti tiende uko hakuna zvakawanda zvandinomboda. Nechingoda mari dzenyu ne happy happy church. Murumbadzei. Yeah. Kana taku reception zve church zvatoperera pano tinobva tati. Mwana uye baba ndo pika mukana kana. Toda kungodairwa ndi ja praise wandiri kuimba nai. Mwana uye baba ndo pika mukana kana. Batambiro akanoita. Kana. Na kochi wavo kringa utino ndandaka tarisa zvangu ndikaona kuti pana anombondikunda kutamba pane vanakuona TC vachitamba DJ drop it like it's hot tinoneleleza nyika apa tindofamba my way made ndinokunda kutamba zvinesi machina marunda ndinokunda kuti tengera zimbamba ngare jina reganda ndichati tichipokana ndinokunda DJ.